Nhasi tabuda takananga kunokuwadzana 6 muguta reHarare. Kwaitika nyaya yakatyamadza vanhu vazhinji, nyaya iri kurwadza vanhu vakawanda yemwana asvika paatisiya pamangwanani ano. Chiri kunyanyorwadza ndechekuti vazhinji vari kutopupura kuti zvoni mwana uyu vambomuona achitotamba bhora mangwanani ano. Aiwa, ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Basa achienda mberi. Uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ndichitoti zvirikudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe. Nhasi tagamuchira mashoko anosirisa, mashoko anorwadza, mashoko erufu rwemwana uyo. Zviri kufungidzirwa kuti anodaro afa nekuzviuraya, asi pari zvino hatisati ane chokwadi chakakwana nechikonzero chekuti mapurisa vachiri kuita basa ravo. Mapurisa epakuwadzana 2 polisi vachiri kuita basa ravo. So tichiri takamirira kuti tinzwe kuti mapurisa vachabudawo nezvipi patsvakiridzo yavari kuita, pakuinvestigata kwavari kuita nyaya iyi. Zviri kunzi izvo mwana uyu azoonekwa mumba, bedroom, akasungirirwa muhuro netambo, akasungirirwa paMornach. Mornach ranga riri pamusoro pewardrobe. Chinova chinhu chiri kukatyamadza vanhu vazhinji, chiri kushamisa vanhu vazhinji kuti kana kuri kukomita suicide mwana angasvike paangazvisungirira here pamusoro paMornach riri pamusoro pewardrobe. Chinova chinhu chiri kukatyamadza vanhu vazhinji, chaomesa mate vanhu vazhinji vagari vemuno mukuwadzana 6. Hatisiri kuziva kuti chii chingadaro chakonzeresa kuti kana mwana achinge asvika pakuzviuraya, chii chakonzeresa kuti anga ari anofunga kuita chinhu chakadaro. So nyaya yachona ichiri kuongororwa nemapurisa kuti vaone kuti chinodaro chiri chakonzeresa kana kuti chingasakisa kuti mwana asvike pakuita zvakadai chingava chii. Kana kuri kunzi pane zvimwe zvaitika kusiri kuti mwana ndiye asvika pazviuraya, chingava chiri chii chinodaro chiri chimwe chakaitika. Aiwa, chatinoziva ndechekuti rina manyanga ariputirwe, hapana chinhu chinoitika chikasabuda pachena. So changomirira nekusiya mapurisa kuti vaite basa ravo panguva dzino. Ndo zviri kuitika kunoku kuwadzana 6 ndo zviri kutora nzvimbo. Asi chiri kunyanyoshungurudza ndechekuti mwana anga akamirira maresults ake egrade 7, achangobva kunyora bvunzo dzake dzegrade 7. So hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Zvino mwana anga ari kunzi zvakare anga achigara nagogo, amai vamai, amai vachinzi havasi muno, vakamboendawo kunoshava kumabasa kunze. Ndo nyaya yaitika kunoku kuwadzana. Hameno kuti munofungei nezvenyaya iyi, makasununguka kunyora kucomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Aiwa, tichiti may his soul rest in peace. Aiwa, izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvaswera zvichiitika kumativi mana enyika. Zvaiitikawo kuguta reHarare kuwadzana 6. Hameno kuti munofungeiwo nezvenyaya iyi. Kana muine nhau dzamuinadzo dzamune muchida kuti dzinge dziri dzinobuda paSaint TV, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Isusu tinobva tasvika ipapo kuzonzwa nyaya pamwe chete nekudziita kuti dzinge dziri dzinosvika kure. From Ango Saint neSaint TV crew, for now tichiti it's much love.